quiet, but he shouted all the more, "Son of David, have mercy on me." Jesus stopped and said, "Call him." So they called the blind man. "Cheer up, on your feet, he's calling you." Throwing his cloak or his jacket aside, he jumped to his feet and came to Jesus. "What do you want me to do for you?" Jesus asked him. The blind man said, "Rabbi, I want to see." "Go," said Jesus. "Your faith has made you whole." Immediately he received his sight and followed Jesus along the way. Father, we thank you for your word. Amen. Bible rati Jesu waibuda mJeriko achiterwa nevadzidzi vake, his disciples, and a large crowd. Ndikandipotsanangura ipapa. Jesu waibuda mJeriko achiterwa nemadisciples. Disciples nongoreva mudzidzi, vanhu vaidzidza kubva kwaari, and also a large crowd. So I see part of those learning, they are part of those just following. Izvozvo mukunamata Jeriko, there are people who are here because they want to learn, and there are people who are here because they just follow others to get entertained. So Jesu wife pese paaifamba pane two categories dzevanhu dzaimutevera: disciples, those who are ready to learn from him, and a large crowd. Ava vakatowanda kudarika madisciples, kuti vasingadzidze ndo vakawanda kudarika vanodzidza kana pachidzidziswa vanhu. So ndo type inotevera Jesu, saka vaimutevera achibuda muguta. Zvanzi ndokusvika pane imwe nzvimbo paside peroad pane murume unonzi Bartimaeus, mwana waTimeo. Chaaigarira paside peroad apa was begging, kupema. Ndokubva anzwa kuti aiwa Jesu ari kupfuura kwete ari kuuya, bata izwini. Haana kuudzwa kuti zvaune dambudziko, Jesu akuona, Jesu ari kuuya. Bible rinoti as Jesus was passing by, iye ndopaakabvunzawo kuti kono izvi nezviri kuitika ndezvei. Zikanzi Jesu weNazareta ari kupfuura. Jesus of Nazareth is passing by. Ane dambudziko raaifungidzira kuti pamwe Mwari vachauya nepano. But unoziva here kuti kune zvinhu zveupenyu hwako zvinonzi kana zvatumwa naMwari zviregere kuuya pauri, but uzviunze iwewe pauri nokuti zvine law yekudarika. I'll give you simple illustration. Ma waves at DSTV kana Jeffoni anenge achidarika, you catch the wave ukajusa ukatenda kufona, ma waves anokubatsira kuti utore nehama dzako. Ukasajusa anopota achipfuura, iye achitobva nekune hama dzako achipfuura nepauri, hamutaudzani. Why? Nokuti there must be a system to catch the wave. So Jesu waipfuura, but mie ndokubva anzwa kuti Jesu weNazareta ari kupfuura. Haana kukomplaina kuti anopfuura sei, ndine challenge. Wakatanga kudanidzira, "Mwanakomana waDhavhidhi, son of David, have mercy on me." Ndatobate statement yaudzwa. Haana kuudzwa kuti mwanakomana waDhavhidhi ari kupfuura, audzwa kuti Jesu weNazareta ari kupfuura. Iye ndokuchema achiti son of David, which is another kind of knowledge iri muna Bartimaeus. Knowledge in a public, in a povo, in a crowd, ndeyekuti Jesu weNazareta. Bartimaeus audzwa kuti Jesu weNazareta ari kupfuura, anoti a son of David, have mercy on me. He is the same man. But chaita kuti Bartimaeus ataure zita rekuti son of David, chada kuchitsanangura bishana panapa. Public yati Jesu weNazareta ari kupfuura. Iye haadani Jesu semanzwiro aita kuti public inomuti weNazareta. Iye anoti son of David, have mercy on me. Sei washanda nezita raasina kupiwa, nokuti kuti Jesu weNazareta ndizvo, kuti son of David ndizvo. Saka adii kungoti Jesu weNazareta, have mercy on me. Muenzaniso, ini kuvana vangu ndiri baba, kuna adzimai vangu ndiri husband. Kureva kuti adzimai vangu, rega nditaure malevels 3. Kuvana vehanzvadzi yangu ndiri sekuru, kune mudzimai wangu ndiri husband, kuvana vangu ndiri baba. Chiri kuchinja mazita angu kwete inini,
chinopa mazita angu kuchinja kutaipi ya vana zvinotaridza maoparetero atinoita kuno umwe neumwe. Okay. Amai vangu ndovada, mukadzi wangu ndomuda, but level yemadiro nezvinoitwa murudo. Amai vangu hagona kukomplena kuti but kana uchikida ida uchizoenda nawe kubhedhuru. Vanozati rudo rwedu rune limit pakati. Why? Nokuti mwana. But mukadzi wangu kana achidana nenhasi udanana nemwana wake, ari kudanana nemurume wake. Amai vangu vanenge vachidanana neni semwana wavo. Saka level yekuti mwana naamai inoita kuti tisaende kubhedhuru but titengere neshuga tifarirane. Level yekuti husband na wife kumapenda tosvika. Kureva kuti but me une chaari kuunderstand in terms of names. Kuti mukamuti Jesu weNazareta, you are talking of a place maari ipapa ari ku Jericho. Saka mukamuti Jesu weNazareta, in other words, nokita sekunge, it does not rule in that area. Ane kwake kwaanotobva. Saka we but me paari kuti son of David, akutaura hushe unotonga neikoko. Kana munhu asina kingdom mentality, sometimes you miss the things of God. Uchinamata Mwari wacho. I'll give you the deeper understanding of kingdom mentality. Jesu ari pamuchinjikwa Bible rinoti vakagadzira heti yeminzwa, a crown of thorns, vakamuisa mumusoro. Nechikonzero chekuti Jesus is the last of the second Adam. Akauya kuzorivesa the case yakauya na first Adam. Case ya first Adam, Mwari vanoti kwawa kuenda kuchamera minzwa. Kuti Adam asati atomborima kana kusakura kana kudii, aifanotanga adhila neminzwa. Nokuti mugadheni manga musina minzwa, mugadheni anga asingabvise minzwa nokuti yanga isinga existe. Saka paakatadzira Mwari kwaakuenda kuchamera minzwa nokuti abuda mukingdom plan ya Mwari. Saka the first enemy uchibuda mugadheni is thorns. So Jesu paanouya ndiye ari kudhila neminzwa yacho chiridzi. Ava vari kuitrita sepunishment, kugadzira heti yeminzwa kwakumisa mumusoro. Zvazvinongoreva ndezvizvizvi. Haugoni kuita uproot minzwa nemaoko, unoita uproot minzwa nemusoro chiridzi. Nokuti heti yakagadzirwa nevanhu yakanzi a crown of thorns. Chinonzi crown itype yeheti inopfekwa nemadzimambo. So pavakagadzira heti yemadzimambo yeminzwa vakaisa mumusoro maJesu, chiprofita chekuti minzwa yese muupenyu hwemutendi inongobviswa kana ane a mentality thinking. Musoro unoreva idea, minzwa inoreva machallenges. Saka machallenges ako semutendi anongodimanda a kingdom idea, a mentality of a king. Heti yapiwa Jesu yeminzwa haisi punishment, chiprofita kuti minzwa yese inomera muupenyu hwako ibvise nemafungiro ehumambo. Kana andinzwawo unongobvunza kuti atsana vari kuti chiya, nokuti parodhika usikucheshi. So but me ari kuti son of David, have mercy on me. Son of David, have mercy on me. Vanhu vamuti Jesu weNazareta, iye ari kuti son of David. Paakadaro zvanzi vanhu ndokubva vauya kuna Bhatimeo vakati nyarara. Unoziva kuti vanhu vemuJeriko vane power, as long munhu achikupa mari ane zvimwe zvaanokurambidza nyange zvichikushandira. Munhu anoisa mari muupenyu hwako ane mamwe maideas aanogona kutaura ekuti haurambe nokuti ndiye anombokupa mari yacho. So he was a blind beggar. Saka when you are a beggar chinokupa kusurvivor vanhu vari kuisa mari mundiro. Saka zvapachena kuti chese chavachataura nokuti ndo vanotombokupa sadza unofanirwa kuteerera. But to my surprise on this day, but me akava against vanhu vairaise funds mulife make. Why? Nokuti anga raise faith. There is a time yekuti fundraising inogona kuataka faith raising. Hauna kundinzwa, I will repeat. Vanhu vaikanda mari mundiro, they were raising funds for him. But the breakthrough yake yanga isingade fundraising, yaida faith raising. Saka chimwe chinoataka faith raising is fundraising. That's an issue of blood. Chaingo mupa kuenda kwa aienda asingapori anga ane mari yacho. Teira akapera mari
ndopa akareisa faith akaenda kuna Jesu kwemahara. Kuda kuti chaitoshanda ndechemahara, but kana paine mari hawanzotrasta zvemahara. Mukadzi issue of blood paakava faith raising is only mafanza ake paBhayibheri rinoti mari yake yanga yapera. Faith ndopa yake atata kushandawo. Nokuti as long iripo unongonzwa kuti hazvidi munamato zvokoda kungobhadhara. Izvo zviri zvakati zvokoda kungodaiso. Svika mari yacho yapera. Kana ukatarisa life yemunhu unonzi Samson. Samson akanamata aka1 life yake yese. Dhera akapiswa mazita. Dhera akagirwa musoro. Why? Nokuti pese paanga ane bvudzi aitoziva kuti there is no need for prayer. Mwari vakaita sungano neni kuti kana bvudzi riripo une power. Saka you never seek for power through prayer. As long bvudzi riripo, no need to pray. Saka uchiona as long hama yako ichikutumira mari kubva kuLondon, tikati yatitsanye, unofunga kuti kutambisa time. Zvako zvakadzora, utomboda kana zvakuparidzirwa zvikutongowairawo zvako. Zvako zviri right. But nganzi adipotwa ona. Unoshedza kuti urume inda tisingate maona iti chechi yedu. Inda chechi yedu isingade kurunga maona iti so. Unowanza maformula manyowani. So this man blind Bartimaeus wakadanidzira kuna Jesu. Vanhu ndokubva vauya kuzomupa answer. Vakamuti nyarara. Because when you are blind, vanoona vakauya kwauri vashedzera vakati nyarara. It's hard kuziva kuti havasiri wandikutaura naye. Nokuti wagara uone. They want to take advantage yekuti uri blind. So anyone who answers you is the right person. Why? Nokuti these people, although they were wrong, they answered him in the right time. Yes. So problem yazhinji vedu in time. Zvekuti ukadzanya izvezvi pane chinhu chikaitwa naMwari chikava mulife mako, you automatically think it's God. Yes. Let me help you people. Even the devil can answer in time. A wrong answer. Kurati answer haigone kujudgwa netime. Kuti ndozvandainamatira sekogona zvaitika ndizvo. But me wakashedzera. Pasina 2 minutes, a wrong answer. Ndokubva vauya vakati nyarara. Bhaibheri rangu rinondishamisa richiti ndokubva awedzera kushedzera kwacho. Kurati Bartimaeus nyange asingaone ane manzwiro ari excellent. Andoziva kuti kuona ndione but yandanzwa yaisi. Varume pano ndiri kuda kuona paakuparidzwa rekunzi nyarara endava. Nokuti Jesu wandinoziva inini anosunudza mapofu. Saka kana pane vanhu vanonyararidza bofu pavhangeri raJesu, vanhu ivavo havana kutumwa, vanongofarirawo kutaura. Uri kuonera kuti vanhu vaifaita ministry yaJesu vanhu vaiteera Jesu. Nokuti Jesu wakazodzwa kusunudza mapofu, but anoteerwa netaipi inonyararidza mapofu. Ukada kuziva type ichafaita calling yako, beware of wrong followers. Yes. Vanoti zvaunogona zvacho wonyararidza mapofu, iwe una anointing yekuti mapofu aone. Beware of wrong followers. Kuva nemafollowers hakuna kuipa, but some they follow not to help you, but to stop whatever you are doing. Mark 3:33. Uchaona kuti Jesu akamboteerwa nevakoma nehanzvadzi namai vake. Havana kupinda muchechi maiparidza. Zvati vakatuma munhu kuti mushedze auye kuno, Jesu akaramba. Nokuti havana kumutevera kuti aparidze, vakamuteera kuti ambomira. Beware of wrong followers. I remember ndichiparidza imwe anonzi vakoma vaJesu, avaning'ina vaJesu. Muministry yaJesu mamusina vaning'ina vake. Vana Maria naJosefa havana kukwana pa12 disciples. Nokuti vanga vane mentality iri kanawo. Vaifungidzira kuti vafana vake. But I'll give you an example. Jesu haasi mwana waJosefa, nyange akaberekwa naMaria. Mukadzi akamitiswa akava nemwana, akazororwa akava nevana. Vana in terms of blood havasi vamwe chete. Jesu haana vaning'ina nokuti mumurima wari 1. Kune vanhu vaifungidzira kuti vaning'ina vake nokuti Maria haana kuvaudza shuwa kuti ana mudhara wake mimi urimo timu yana Joseph andeyo kudenga. So those guys vanobvira vanamata. Ukareverenga hapana paiteera Jesu kuti vashumire naye. Kureva kuti vakomana vanga vaserious kusvika palevel yekuti kana kupfimba vasikana vaitodza vasikana kuti isu tine mukomana wakapawanhu chingwa 5,000.
Plus wewe unafamba pamvura isi. Ari kanisi imwe subject. Ngokuona diskira kanzi vaningina wa Jesu get more. So blind Bartimaeus aparitsi vare kunzi nyarara ndora akutila naro manje ndokubvanjira spiritually kuti varume Jesu vandataura inini ndinoziva chisunudza mapofu ane ngoni ane nyasha kubva rini Jesu achiparidza rekunyararidza bofu iye ane anointing yekuti mapofu aone. Munhu asingazive pfungwa yaMwari unonyararidzwa nevanoona iwe usingaoni nokuti azive kuti plani yaMwari ndeyekuti uonewo. Asotomuzwa muchena mukuparidzirwa nyaya dzimba harisi vhangeri iye ari landlord ada kuti ufe wakadaro iye ukatomubvunza nokuti ndakatirwa nyasha Mwari akandipa stand iwe nhasi ndikati believe God for your stand onzi maona afundisi venyawo ataura zvemastand iwe wakaipiwawo naMwari. Mwari apota achipa imimi mota asape vamwe nokuti mota harisi vhangeri but imi makakuwanisai mota iyo ndiMwari but nhasi ndikati receive your car moti matsotsi kwamakapiwa sei imimi hapana rundinzwera varume. Munhu akati mari yakaipa example unongorarama unoparidza kungobudisa iri muhomo uchirasa kuti isu tiri kudenga isu hazvina nematuresi uone type yauri kuudza izvozvo kuti inokasi here kaponda unatsona kuti hausi serious. Blind Bartimaeus maenemies ake vanhu vanoona inaitoto kuti munhu ane jealous newe munhu ari palevel newe sometimes hatori pamusoro pako can be jealous of you. Enemy yaHana ndiPenina. It does not sound logical. Why? Nokuti agara hana mwana Penina ane vana saka hapana paunoitira jealous munhu agara asina iwe uinazvo bachakapa Penina kuva jealous to Hana revelation yakuziva kuti unyange asina it's a matter of time. Saka ndida kumuprovoka zvokuti nguva yacho ikasvika arigere kuchibata greatest enemy yake Hana ndiPenina. Why? Penina akacreate competition yekuti dai Hana asina revelation haaibereka. Why? Competition yekumba ndeyekunzi wewe hauna vana ndine vana saka pese pauchada vana vekuti Mwari akakupa uende nawo kumba munoita makwikwi but by revelation Hana paakazvibata akati Mwari mukandipa mwana ndosiya kuno kureva kuti ari kuti handisi mucompetition ndiri murevelation handidi mwana wekunoita competition nevana vaPenina ndiri kuda mwana anoita basa muimba yaJehovha. Chaipa Penina kutuka Hana kuda kushifta focus yekuti pauchazotsvaga mwana uchauya naye kunoko. Inzwa Dynamos ikawina 5-0 ichitamba nemabhuza haichinje paloko but iwin nokuti matamba neligi isiriyo. Penina kana mukaita makwikwi naHana mukazadza vana kumbo still Hana haana kuita purpose yaari designed by God for nokuti Hana ari supposed to give birth kuna Samuel a next prophet. Saka challenge iripo ndeyekuti unoda kushift kwa focus zvokuti unopedzera maakukwikwidza kuzvinhu zvausingafanirwi kukwikwidza. Taizviona kubhawo taiita competition yekunwa doro ini ndiri kunwa salary Mwari kunwa profit takazoona tabuda mubhawo kuti uyu anobvira abata pay ndapedza yese nokuti havaudzane kuti andiri kunwa iyi haise pay kutenga court wozorati aizvo ndakuwara. So une vanhu vari kuita makwikwi nazvo automuziva zvake zvakamira sekuti iye akatenga sutu ndoitengawo manje iye haasi kutenga ari kupiwa ngoti haana kukuudza. Munozati vakoma vaJosefa anga asingatenge chibage vaimira paraini nevamwe wounda nemari sevamwe wodzorerwa mari zvisiri kuitirwa vamwe zvokuti ukaona vachingodzoka paraini nechibage usabvudze kuti yavo imari stereke havasi kutenga. Alright, talk about Bartimaeus. So Bartimaeus vhangeri raudzwa nepublic beware yevanhu vanotevera Jesu vasina kutumwa naJesu. Do you know kuti munhu anogona kuva muchechi but asina kutumwa naMwari but achifarira kutaura zvaMwari? Shamwari dzaJobhu kadzakaedza kumirira Mwari dzisina kutumwa naMwari kusvika Mwari akatozodza Jobhu shamwari dzako dziri wrong yeti ndo dzaimucorrecta. Tine vanhu vanotaura zvaMwari vasina kutumwa naMwari
kungofarira uzvo. Ipapa Jesu haana kuvatuma kuti taurai naye. Jesu akatozovatuma pasecond half kuti call him. Kurati the first level yekuparidza kwavo haisi calling it desire. Beware of pastors who are pushed by desire. Vari mezvonakidza izvi ngemazano zvodyisa kaizvo. Unotaura kumana ndikamira apa inokandwa torova. Desire can push somebody to do something. Vanhu vaenda kuna Bhatimeo vachiti nyarara vari kuteera Jesu. But havana kutumwa naJesu. So pavati nyarara Bhatimeo ndokubva ati aiwa type isina kutumwa ndoiziva. Inongoparidza nekunyararidza vane maproblems. Iye Jesu wacho akauya kuzopedza maproblems. Zvandokubva ashedzera nezviri pamusoro. Mwanakomana waDhavhidhi ndinzwi rengoni. Jesu ndokubva atuma the same people. Ipapa ndopanondinakidza manje. Vanhu vauya vachiti nyarara vari wrong. But vadzoka Jesu ndokubva atuma futi type yambova wrong. Ne correct message. Saka chinondinakidza ndechekuti Bhatimeo is mature kusvika palevel yakuziva kuti first time havana kutumwa, but second time vatumwa. Anozvibalansisa sei? Ibofuka. Kana the same people vambokuti nyarara vasina kutumwa naJesu vakazouya vachiti cheer up is calling you. Sai Bhatimeo achirespond asinga criticize kureva kuti spiritually ane zvaakapika pamawords kuti this time they are sent. Chingori simple number 1 kuti ubate kuti akaziva sei kuti this time vatumwa. Jesu akavati kudi go and call him. Iwo vakati kudi kuna Bhatimeo ari kukudana kureva kuti isusu tatotumwa. Second time vakati he is calling you. Kurati ati first havana kuti he vakangotaura vega. Ukaona anoparidza asingatauri iye uzvituma. Iye wacho akakutuma unotaura iye. Mukuru kune mari dzekuti Jesu wacho amungomunzwa ka1 pachingotsurwa pachingotukwa iye wacho amutuma kana kumbomutaura. But second time waya kuna Bhatimeo vakati he is calling you. Kurati bro apa this time tatotumwa ndaitambouya teka, but he is calling you. Ari kunzi hii ndiye Jesu manje. Santi Bhatimeo ndokubvanzi cheer up, he is calling you. Izwi rekuti cheer up rinoreva kufara. How can a blind man aparidzirwe joy before I receive a sight? Surely that's a sign yekuti munhu yatumwa. Nokuti Mwari akatuma munhu neshoko rake anokupa joy before you receive. Nokuti the joy of the Lord becomes your strength. So paari kuti kuna Bhatimeo cheer up is calling you. Bhatimeo ari kuparidzirwa kufara achiri bofu. Varume raMwari rinodimanda faith, rinodimanda joy before you receive. Avane kuti uya aunofara manje manje tiri kukudiwa. Cheer up. Amene watiri kuparidzira, I know you are in deep trouble, but cheer up. Cheer up. Hausi kufara nekuda kweupofu, uri kufara nekuti nyangwe ndiri bofu ndara andinzwawo manje. Ndara akutaura une zvangu. He is calling you cheer up. Bible ndokubva kuti Bhatimeo akasimuka taking off his cloak. Bhatimeo haana kubvira aparidzirwa kubvisa bhachi. Ipapa ndinzwa. Akaparidzirwa kunzi uri kudanwa uya cheer up. Haana kuparidzirwa kunzi but usati waenda type yemabhachi haafarire dai wabvisa. And guess what? He's still a blind man. But ari kuita my instructions asina kubvira audzwa. Zvoreva izvi. Zvoreva kuti raMwari chairo rikaparidzwa zvimwe zvacho unotanga kumanifesta wega. Nokuti anenge akurarama mauri ndiye anenge akutaura mauri kwete kwauri. Usiku ndinzwa wewe. I'll preach this week. Mumba maZakeyo Jesu ana kuti uri mbavha chivharo chemunhu une mari dzevanhu. Bhabha rinoti Jesu akapinda mumba akagara akatanga kudya. Umwari wazara mumba maZakeyo. Ega akatanga kutomboka kuti mudhara ndakavhara wana kuhanda bwana. The presence of God in men. You don't lead the moon to repentance. Wait the warning, his presence. Hallelujah. I remember warnings are equal, but we still continue to sin. Ininda inuagai. Mubao mnenge mune masigns mapepa zvakanamirwa so be faithful to your partner. Kudi morning iwe. Ichakatobata imwe partner futi. Warning haimbo kuchinja kana.
Nziyo zitoro wachinoure achitaure. Dinacho. Zachondura is. It is gotaura futi. Those are warnings. Chiziso. Achichinje munhu. But munhu ukanzwisa nokuti zvafanira kuti driver mota wosvika pane sign yehampu. Mota haite slow down. Unoita slow down in a choice. Zvekuti ukasaita slow down even waverenga kunzi hampu ahead. Unotamba nowaverenga. Uchitosvika ipapo chimwe but waverenga kuna kuti kuverenga kuna nyaya kusvika wakuita zvawaverenga. Inatiri kuparidzirana. Gore rinopera uchitamba nowa nemwechina. Nokuti vakuru kuparidzirwa bedza hakusvikuita slow down the car. They respond in their driver kwete warning. Yeah. So ukasvika pahampu unotsika umbishana so. Unoziva kuti ukatsika mabreki pahampu, you can enjoy the hump. Yeah. Yes. Vamwe vari kuenjoy munyika muno mune mahampu muupenyu. But vari kuziva shoko rekutsika so vanozviziva kuti Mwari ane nyasha koma. Unoshadzira kuti mana tinopera mumwe achiti aiwa. 2008 kune munhu ane testimony yekuti akavaka imba. 2008 kune munhu ane testimony yekuti ndakachata. Iwe ukawanzwa kuti 2008 unoshedzera kuti tanga taenda. Unati pane zvinotsikwa. There was a day randaibva kuona prayer namadhamu wangu so. Saka pane imba yakauya ichikukura paside pemotokari ka. Madhamu akati idzingei. Ndikati I waste of time kuidzinga. Chandakaita ndakawedzera mafuta ukaaccelerator. Imbwa haina kudzingwa. Yakasara isina kudzingwa. Yega yakatonoti yapeturu manje. Asa ukaziva chekutsika zvimwe zvina utaure nacho mari. Pane vhangeri roda kutsikwa so. Imwe level yekuti muroyi wako afe. Imwe level yekuti iye zvinhu zvakazvishande iye aripo. Ende zvako zvichifaya. Ukanzwa bhaibheri richiti Mwari anogadzika tafura pamberi pavadzivisi. Kune imwe level yeumwari yokuti hadhile nevadzivisi vako unongodya varipo. Malevels iwaya. Kuti mwana tatofa muroyi wangu akafa zvinhu zvinoita. It's a lower level. Nokuti even muroyi wako akafa zvinokuti unoita success. I was referring to this kind of understanding. Izwe kuti independence rinongoreva kusununguka kwete kugarika. Saka uchiona unototambura wakasununguka. Independence hazvireva prosperity zvinoreva freedom. Saka munhu akadzingwa dhimoni haanzi waa successful anonzi you are now free. So you can be free and useless. Taudeni kana matirwa so pamwe zvikaenda ndikagare mushi. Zvinotonetsa. Izvo zvakaenda. Kune munhu atoti ndinofunga mweya zvinhu zvikundiataka izvi. There are levels kuti imwe attack iri spiritual. Imwe attack iri carnal. You don't have the knowledge, you don't know what to do on the ground. Profita wokubani kwakachibata. Munhu anouya shuwa haasi kuroorwa ende pane mweya wechina. But mweya wechina zvaunoita unosvitsa munhu kumupa character tsika dzekuti anopedzisira ane uchina nekuda kwemweya wechina. Chinopa n'anga kusageza un'anga mweya wechina unokonzera tsvina. Saka pane asiri kuroorwa nekuti pane mweya wechina but wakakonzera kumupa character yeuchina. Saka munhu iye kuti abatsirike ipapa madzibaba ndomubhiga matombo matatu. Ogeza kuseni masikati manheru. Ari kutoziva kuti ukangogeza chete unoroorwa hazviite. Saka iye kuti abude pachena kuti uchina unoti aone. Saka anoti mweya wechina. Iye achiziva kuti mweya wacho wakazounza uchina. So blind Bartimaeus vanhu vatumwa naJesu kunzi call him. Ndopandodira Jesu. The same people vanofungidza kuti zvako hazviite, they can be used by God kuti zvako zviite. The same Egypt yakambotreata Joseph as a prisoner, those same Egypt yakamupa honor as a president. Ana Esther vakauya kuexile vari mubondage but vari ikoko she became queen. Kureva kuti vamwe they were trapped as slaves but Esther was trapped to become a queen. Ana Daniel auya ku Babylon vamwe vakauya senhapwa, Daniel akauya to receive honor. So haisi yese bondage yakauya kuti ikupe dambudziko.
imwe bondage yakauya kuzoita unleash chakawigwa mauri. Andonoona kuti ku UK kana kuti ku America kwatochemera kuenda kare kanga kusingachemerwe vanhu vaitochema kusaenda during slave trade. Waiswa danda pamutsipa pamorariswa mushipi muchienda vanhu vaitiza kuendako. Munhu aitochema kuti handidi kuenda basi vano munhu ari kuchema kuti ndoda kuenda. Okay, andisiye ndezvemumusi. Blind Bartimaeus, the same people vamuti be quiet ndovanzi naJesu go and call him. But iye pakudanwa nechinhu wani chaita Bible rati he took off his jacket. Jesu haana kuti muparidzire kuti kana wakuya kuno mabhachi wayo hatidi. There are things zvekuti vanhu vakaudzwa vhangeri raJesu. Jesu wacho akararama mari anotanga kuvaudza zvaasingade iye. Nokuti dzimwe nguva vanhu havatomboziva kuti mabhachi aya hadiwe saka vasina kuriparidza. Vakuru zvinodiwa naMwari. Dai wagamuchira Jesu Mwari wacho apota achitaura newe mauri. Nokuti pamwe pacho uri kuita zvinodiwa nechechi kwete zvinodiwa naMwari. That's why I love jokes sometimes. Mukuru wakaenda kuSmora saine ndebvu. Smora sakati teti ndebvu dziri kundibhowa ndaudzibvisa. Akati tinodiwa kuchechi. Broti apa ndo vainamata. Uko hakuna mato. Apa pari muservice baba. Anza ndebvu dziri kuchechi manje hazvizoita. Broti pa level yekuita zvinhu zvechechi yawo is excellent. Pa level yekusaita zvinodiwa naMwari is the worst. Mukadzi weSamaria aitoti takamirira Mesaya achitaura naMesaya. Ipapo apedza kudii kuna Mesaya kumunyima mvura. Kurati zvandakamirira zvacho zvikauya ndozvinyima futi. Chakamupa kunyima Jesu mvura inhau yekuti naiye wakakura mudhoktrini mutsika yekuti maSamaria nemaJudha hatidyidzani. Haasiri akagadza loyi akaberekwa musystem yakadaro. There are times yekuti chiri kukwataka is the system yauri kwete zvauri. Mukadzi weSamaria haasiri akati mutembo kubva nhasi maSamaria nemaJudha hatidyidzana. It's unfortunate kuti waberekwa musystem inoramba zvinhu zvaMwari. Saka munzwa mumwe anopinda chechi inonzi haisi mweya. Iye akavhura Bible John 4:24 tichi Mwari mweya anonamatwa mumweya iwe unopinda isiri yemweya. Wega kuti uzota usi kunamata ibaba usitomboona futi. Mwari wacho mweya anonamatwa mumweya iwe yenyu haisi yemweya. Wega usimbonzwayo haunombovharwa ka wakatovharika kudhara. Wasati tine vanhu tinoblema kuti ari kuvhara vanhu wakatovharikawo kudhara zvavo. Nokuti Johana haana munhu wakanyengetedza. Johana aitoparidza kuti handisirini. But pane ari kuuya pakatouya Jesu zvikanzi iro gwayana iro. But Johani wakasvika pakufa aine vadzidzi. Iye amboparidza rekuti handisi pakauya vanhu vanoda kupinda isiriyo. Hakurasika mweya ka. Izvo kurasika. Saka pachitodiwa mweya waMwari pakushumira. Hazvisi mulogic unorasika nekuti nyangwe the truth wainzwa but pane spirit iri kukubata. Faro ane n'anga dzekuti vakakanda tsvimbo dzoita nyoka. But n'anga dzakadyirwa tsvimbo dzese nyoka dzavo dzese. Faro haana kutendeuka kuti ndakuenda kusaiti kwaMosi naAroni dzavo ndo dzine power. Akaramba ari kutimu yadyirwa tsvimbo. Unenge mweya wesikapota webhora ka. Chakamupa kusapota timu yaisapota mari zauti. Izvo zviri kurohwa stereki haachasiya watomweya. Aizvo timu yauri kusapota wakaisapotera kugona iwewo pawakatanga kuisapota. Apa haichagona but hauchabva. Kurati wamweya hasi maresults. Zvinzira kuti ndiri mudimbare kana ikatorera gaitwa ndoenda nayo. Timu dzedu dzinomborohwa kumana. Unomunzwa munhu achiti chele hatiziyi. Muri kutsikwa ka. Zvinopedzisa a spirit. So Bartimaeus ane jacket raakabvisa not by preaching. Haanobvira audzwa kuti take off your jacket. But paakaparidzirwa kuti he is calling you. Varume anonzi iyu ndiJesu. Jesu akaparidzirwa munhu. Pane zvimwe zvekuti mufundisi haachatora time kuparidza. Jesu ari mumunhu ndiye anopota achitaura nemunhu akaparidzirwa Jesu akatenda.
Jesu anomira panosoro tarot doro rakazoipa fodya yakazoipa kwa hiyo Jesu wacho ari mauri akanyararire ndiye ari kupiwa doro nokuti anogara mukati kaumindiri panze iye ngaatorokidzana kuti kuwadza nebhurongwa irirai kumusoro. He is calling you. Ari kunzi he ndiye akukonzera Bartimaeus to take off the jacket. Vakuru kune zvinoda kumirwa papulpiti zvichiparidzwa. Kune zvakuti vanhu vakaparidzirwa Jesu it becomes a lifestyle. Yekuti nevinonga kana vanhu vakamuti he is calling you vakashamisika akubvisa bhachi kuti hatinobvira taiparidzai. Varume kunamata kunosvika palevel yekuti zvaapadunga munhu a personal revelation yekuziva kuti Mwari vanodei kuti yedu chechi haidu zvakati yedu inoda zvakati mafanisi svika palevel yekuti Mwari ari mandiri haadi zvakati yedu hairambidzi ndozvaukuitira dzimwe nyaya yedu hairambidzi yedu yakati izva zvina kana problem unongoitawo kunamata haubese pakuti yedu inoti unobesa pakuti Mwari wacho wandakagamuchira ari kuti dzine mitemo yadzoka but iye ari mauri ane wake mutemo waanoda kuti unzwe. Varume kunamata kuri so personal zvekuti unofanira kupota uchinzwawo Mwari wako mukati. Ukanzwa panze apa unokuwara nokuti panze apa vanogona kunyimwa rimwe vhangeri rekunzi bvisa bhachi nekubvisa bhachi unorinzwa wega. But me haana kunzwa kunzi take off your jacket. Bible not adanwa akabvisa bhachi. Yes. Sure every Sunday totomira so simorasi yakaipa iye Jesu ari mauri uri kuenda nayo inde asingatauri. Remember that greater is the one inside than the one in the world. So but me Bible not wakabvisa bhachi rake. Remember he's still blind but he's now doing things. So there are times you have to kaparidzirwa no matter how poor you are you need to begin to do according to the word. Usati ndichaita kana zvaita ita kuti ndaakuita nokuti Mwari wacho achazviita ndanzwa achitaura mandiri but me akabvisa bhachi achiri bofu ndokubva arikanda pasi chinzwa kaJesu asheedza bofu. Jesu haana kuti go and take him ati call him which means pachine basa ka kusheedza bofu. Varume ndofunga but me akatora chimuti atanga kuenda achibvunza muri kupuka Jesu wa Nazareta zvichida nekuti panga pane large crowd pane vanhu vakawanda ane vanhu vaaidhuma ukadhuma vanhu havanyarare havafare vanokomplena. Mwari pese paanokudana unotombodhumira chete zvakuti pese vakubvunza kuti hauna kudanwa ende waunodhuma wacho anogona kukudza rafu. Ini Mwari paakandidana ndandisina bhutsu ndaita bhutsu dzekukumbira wandaikumbira bhutsu ndainyatsonzwa kuti ndamudhuma because aitaura rafu kuti ndachikudana achikushaisa kana masitombiso asi Mwari baba munhu wese waunodhuma haakuti thanks because you are still blind. Kana uchiri bofu hakuna munhu anomira newe svika wakuona saka usatarisira kuti kana akudana ukadhuma munhu ati it's okay anyemwerere they need to complain. So Jesu ati call him. So ari kuenda kuna Jesu ari kuenda iye Jesu wacho hadi kuenda kune bofu adati bofu ruye kwari nechikonzero chekuti zvanzi ranga rakagara musaidi meroad iye Jesu wacho he is the way. Saka Bartimaeus ndiye anofanirwa kuuya kunani the way nokuti ari kusaidi kwe the way. Saka Bartimaeus paanonzi come iye ndo paanotanga kuuya achienda kuna Jesu anoenda kuna kuti there is a move yemunhu adanwa naMwari but asati akuona adanwa ari bofu zvekuti vanhu vakatomubvunza kuti uri kuenda kupi akati handashedzwa vanoti akakudana angakudana ukusiya wakadai so shuwa bhutsu hauna kana sutu hauna muri kutoti man of God ipapapo. Vanhu vanofunga kuti man of God isutu vanhu vanofunga kuti kunzi man of God itype yemota. God can call you Bartimaeus atokudana uchienda kwaari une grace dzekudanwa kwako saka asina kurasika but don't trust kuti vanhu vachati surely you are called of God nokuti vanhu vanoti kana paina Mwari pane zvatofanirwa kuona kuti ana Mwari but there are times yekuti mukati mune vanhu vaMwari vasina chekuti vanongedzere kuti ubvume kuti is a man of God. Inzwaka uyo ari kudanwa haana chekuratidza kuti ndadanwa he is still blind. Baba rinoti waingoenda asvika pana Jesu akapinda nepakati pevanhu vambomuti nyarara. Jesu ndokubva anomupa equation chii chaunoda kuti ndikuitire.
wofaridi kubvunzwa ka zviri pachena kuti rinoda kuita sei uona. But problem yaita Bartimaeus anenge ane imwe problem nyangwe isiri problem. He was a blind beggar. Begging was not a problem, was a way to solve his problem. So ariva munhu anopema kwete nekuti akaberekwa ari mupema, akaberekwa riri bofu, upofu ukabereka kupema. Kureva kuti begging haisiriyo the disease, it's a symptom, chiratidzo chekuti ane disease, being blind. Saka Jesu ari kuti pano unoda kudhila nemunhu ari machuwa anoziva kuti nhama yake chii, nokuti kune vanhu vasati vakuziva nhamo dzavo zvokuti vanonongedzera chakaberekwa nenhamo kwete nhamo yacho iri kubereka ichocho. Ndine matemfundisi kubasa ndiri kuvengwa. Uri kuvengwa but unononoka ka. Toda kukunamatira kubata nguva. Nokuti uri kuvengerwa kusabata nguva saka una kumakwa wakamakirwa mutaimu. Ande mukadzi wakabika mavheji ndokubva atsva. Murume ari kubva kubasa ari kupinda mubamba mavheji ari kuno kuvhura poto mavheji ari black. Sonzi kuindava mavheji kudai so yacho kuda pa achibva panze mukadzi. Zikanzi mavheji 25 cents. Tonga popo kudaro so. Murume ndokubva arowa mukadzi mbama. Mukadzi abuda panze kwakushedzera. Kundirera mavheji 25 cents. Zikanzi ayo ndakurera kusataura mushi. Mavheji tokunotenga mamwe but hauna muromo panyaya yemavheji. Kuti chautofika problem haisiri ukutorerwa kusagona kupindura munyaya yemavheji but wafuta ari kurerwa mavheji. My symptoms sometimes they become problems. Mazuva ndakaita TB 2006 ndaikosora saka ndaimbotenga Mr. Strong kutenga mushonga wechikosoro kusvika munhu andiadvisa kuti aimboenda kuNazareta unotestwa TB. Pandakabatwa TB ndo pandakadiscover kuti kana uine TB sometimes hauizive, unoziva chikosoro iwe uine TB. Saka chikosoro handicho chirwere chauinacho, chikosoro chauya kuzokubatsira kuti muzonobatwa zvamuinazvo. Saka ukapedza time uchirapa chikosoro, chikosoro chinopera wofa wakapora nokuti wakarapa zvisirizvo. Kugona kupasanura chinonzi a symptom and a disease ndochiri kubvunzwa naJesu kuna Bartimaeus. Chisha unoda ndikuitire aikona kuti mphara mari rukandwa paishoma ndoda anointing to make more money. Akatoziva kuti aiwa nyaya isiye cash up handisi kumboona. Haisi nyaya kuti vanhu havasi kundipa mari, inyaya kuti handisi kuona. Ishe nditendera iwo ndione. Sati kune bofu risingazive kuti kuona kwakakosha kudarika zviri kuitika pariri. Zvekuti anopedzisira akutofunza ndofunga mari ikawanda it's okay. Yeti nyaya hombe ndeyekuti meso ako anofanirwa kuvhurika. So meso akavhurika Bartimaeus haana kubvunza Jesu kuti anga achimbotinyarara ndiani. Kana wakuona unoda kuziva type yakakumaka kuti anga achimbotinyarara wenda lift panapa. Ndakuona manje. Tine vanhu vari kuda kutsvaka zvisina basa. Ari kumbokonzera kuti zviite so ndiani, ndoda kuziva kuti ari kuita isono, ndoda tsanangudzo dzangu. Waste of time. Tsvaka Jesu wacho anoita kuti zviite. Kuziva muroyi wako hakutadzise muroyi wako kukuroya, unoroyiwa uchiziva. Bhaibheri rinoti mbavha ikabatwa inoripa kanomwe, haina kuti ikazikanwa. Kunoti kunonzi kuibata kudevelopa power nemamuscles kuidarika. Nokuti kuiziva kana iyo ikakuziva inogona kukudzokora kuti mazuva ano unei. Takambogorova foni mazuva ano unei. Hauna power ka. Mbavha ikabatwa kwete ikazikanwa. Tanda muziva ndiani. Hausataona mukarowana nemunhu akakurova ukanoripota. Wakatenda unomutora undoziva kuti zvatopera. Kurova futi. Hautora akurova ka. Ezvino musina power pari kumuti uri kudiwa imwe mbama. Blind Bartimaeus akadiscover kuti begging was not his problem. He was begging because he was blind. Saka Jesu paabvunza chichanoda ndikuitire ari kutsvaka level of maturity kumunhu ane problem. Tine vanhu vane problems but havasi mature to discover the real problem. They are fighting other people. They are busy dealing with the symptoms instead of the problem. Namatire munhu wamwari handitombobata mari kana
muchiita nezvei ndoba nenyaya udangoti ngongobata chete udangobata mari upenyu wangu usanda kubata kana 50 unaita nezvei nokuti 50 inouya ukaita zve50 udangoita ma50 nezvauri kuita izvozvo mukuru ndinzwe mulife mune chinhu chinonzi law of attraction bhaibheri rinoti mbeu ichabereka mari ngerudzi rwayo saka uchiona pasina need yekunamatira mutohwe kana kudeclare kuti pabude maorenji as long uri mutohwe unobereka matohwe kana tikaudurura anointing oil tikaupomba maristband panoda pachingobuda matohwe nokuti twa tine vanhu vanona neoil kuita kunona che but mutohwe zvavo. Oh, can I help you? I believe my anointing. I believe that all you can carry anointing, but hear this message. Anointing works for you. It does not work you. Uri unopiwa anointing oil. Zvaunotengesa zvikafamba kwete kuti wewe uri kufamba, chiri kufamba zvinhu zvako. Anointing works for you, but the word of God works you. So the greatest anointing is when the word has worked you, because unobata zvinoendeka nokuti shoko rakakunatsa. Highest level ya anointing is when the word changes you. Saka uchiona handidi munhu anondiprofita kuti mangwana zvangu zvinonaka nokuti shoko kana rakandishanda ndinoziva kuti chandinodyara ndo chandokohwa. Always give people this example. Kune murume akandipa bhutsu kuborotero akabvunza munhu wamwari maiziva here kuti kuno muchakupai bhutsu kana mauya kuno. Ndikati ndandisingazive kuti bhutsu dziri kuno asi ndaiziva kuti ndofanirwa kuwana bhutsu. Chirudzii ndine wandakapawo bhutsu. Sure word of prophecy is the word. Pano kana ndikakuti uchaita mota unogona usaita, but ukaita zvinotaura Mwari muranda weshoko rake akaishunurira haridzokere kwaari isina kudzadzikisa. Sure and powerful word of prophecy is scripture. Ukaita zvinotaura Mwari akatendeka akashunurira shoko rake, which means highest level yechinhu chatinotsvaga chinonzi anointing is the word. Hautongodoti ndiudze kuti mangwana rakamira. Can I go deep on this one? Isaiah 38. Isaiah was a true prophet. That is what akazodai ndewe nema uyu Isaiah, true prophet, but is the only prophet akaembaraswa nemunhu waakaprofita. Akaprofita mambo Ezekiel kuti gadzirira wakufa. Thus says the Lord. Wana munhu atodaro kutosila. Thus says the Lord mukuru wapasi. Ndovatisa maoko momwa kutoenda prophet. Uyu kana mboti kundiso munhu wamwari ndiyerese ukazwa pati thus says the Lord haukunde Mwari utongogadzira kurwa pasi. Uyu ndobva aziva kuti chinhu one chino challenge Mwari his word. Ndobva aenda akanotarisa kumadziro akati Mwari rangarirai mufambiro wandakaita pamberi penyu. Achingopedza kudaro Mwari ndobva aenda kune muprofita wawo. Zatsana maprofita type isiriyo. Vatarwa zvenhamo vatarwa kuwedzerwa vane mafambiro haana kuti Mwari ndopinda chechi yaIsaiah. I'm under the covering of my father Isaiah. Mafambiro andakaita pamberi penyu. My time is gone. Sumzemo for your word, your grace and your favor, your touch and your blessing. Sublind but me Mwari tinoda kuona pane zvatofanirwa kuona muupenyu wedu nekuda kwevhangeri raJesu. Chamakatara kuti ndichachiona muupenyu wangu hakuna uchandinyararidza nokuti imishe hamugone kupfuura kana ndashedza kwamuri. Baba, we call upon you this afternoon. Open our eyes. Open our eyes. Kune mabusiness akavhara panapa, kune marriages akavhara izvezvi. Baba, ndiri kudeclare shoko renyu renyasha. Iwe hamuna kusiya makapinda Jericho. Shoko rikati pamanga maakubuda Mwari makambopita kapinda mugore rino. Asi Mwari hatingabude futi gore rino pasina meso afurwa pano nokuti tatenda muvhangeri renyu Jesu Kristu weNazareta mwanakomana waDhavhidha. But miyo musamudarika Mwari. Ari kudana, ari kushedzera, asimudza maoko ake mukutenda for his eyes to be opened. Vadziviso nomutinyarara iko zvino ndinoita kuti varambe vakanyarara ivo, but miyo aramba achidanidzira. Jesu chakanyararidza business. Magadiko amadzangu, this is Evangelist Simon Paringa all the way from Zimbabwe, Harare.
I'll be in Strand, AFM Church, kwa Pastor Mudumo. Join me there from the 27th of June 2024, Shiga Muswe Sunday. So AFM Church ku Strand, Cape Town. Join me there. Bye-bye.